Mashoko anosuwisa abuda kubva kuBirmingham, UK, apo chizvarwa cheZimbabwe chiri muimbi zvakare uye DJ Kaycee Kudzaishe Chipadza anonzi awanikwa akafa muhotera. While official details surrounding his death remain scarce, social media is abuzz with speculation, including a voice note allegedly from one of the women present at the scene describing the harrowing discovery. Kaycee akambopembererwa nekubatsira kwaakaita zvizvarwa zveZimbabwe through Zimbabwean diaspora community in the UK, kusanganisira kuronga mitambo yakaita sema-awards nechinangwa chekubatanidza pamwe nekusimudzira zvizvarwa zveZimbabwe zviri kunze kwenyika. Zvisinei, mukurumbira wake wakashatiswa nepomero dzakakomba. Muna 2024 akabvuma kubata chibharo musikana ane makore 19 wekuSouth Africa, uyo waakanga akwezvera kuUK amunyengera kuti aizomupromota mukuimba kwake. Izvo zvakazoita kuti apiwe mhosva uye aongororwe zviri pamutemo. Mamiriro erufu rwake pari zvino ari kuferefetwa. Zviri kunzi awanikwa akafa ari muhotera, mubayiro wechivi rufu, apo ruzhinji rweZimbabwe ruri kutatarika nechiitiko icho chinokatyamadza zvikuru. Ma-authorities havasati vaburitsa an official statement and further details are awaited. Rest in peace, Kudzi.